Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello Mukomanashi, how are you? Inini, I am not good in Shona, so I will try to type in English. Inini ndinobvawo kuZimbabwe, but now I am currently staying in South Africa in Northern Cape. Ever since I started dating, I have never found a serious guy. They only come and then they go for about a month or so. I feel like I have bad luck or isiqito. Nobody likes me, even at work. Nobody likes me or respect me. I am just a passenger without any direction. Do you know anyone who can help me? And if that person can help me, I will then pay when I see the changes in my life, because I have been consulting, paying money and paying money, yet nothing has changed. Everything is just getting worse. Inini growing up ndiri munhu wekuti ndakabatwawo chibharo by my father when I was only 8 years old until I was about 12 years old. So I don't know if that is the root of all the problems that I have. I have a daughter. She is turning 16 in November. Even my daughter, she is so stubborn and disrespectful. My daughter doesn't want to be reprimanded. She does as she pleases. I really need help. My life is just a mess. I don't know whether I am moving forward or if I am going backward. Nothing goes right. I am really tired. If I can get someone who can help me, I'll be so grateful. Thank you, Brother Nashi. Dear listeners, right there was a message that I received from Anonymous. Please ngatizamei kuti tinge tichivabatsirawo mu comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii Mukomanashi, chitupa changu vikai. Inini ndiri musikana ainge akaperera pamukomana uyo wandainge ndadanana naye kusvika pakuitawo pfungwawo dzekuti ndinge ndichiita mimba. Mukomanashi, kuti ndinge ndichimuitira mimba ndainge ndichiti ndiroorwe nembinga iyo yandainge ndazvibatira. Asi mukomana wangu uyu pane zvese zvaainge andiudza dzaingova dziri nhema. Munhu uyo wandainge ndichifungidzira kuti ndiye ainge asiri iye. Nyaya yangu yakadai mukoma. Ndiri musikana akakura mumhuri inowana zviri pakati nepakati, uye ndinodawo life iri nani sezvo ndakakura ndichiona both side of all the classes. So ndainge ndakasarudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoendawo paclass iri padenga than class iyo yatakakura tichirarama. I was not supposed to go down. I was supposed to go up. So isusu mukoma tiri vanhu vekuti tinongogarawo tingangoti kuma-suburbs pamba pevabereki vamamu. Sezvandataura, handingodi vakomana vese vese. At least ndinotarisawo kuti munhu uyu, is he going to pull me down or is he going to raise me up? Because I think kana uri munhukadzi, kuroorwa kwako, you are not supposed to go down, you are supposed to go up. Ndo zvinorakidza kuti at least wawanikwa. So kubva ndichikura ndo zvinhu zvandainge ndakazviudza kuti apo painge pakasvika vabereki vangu, inini I have to go up rather than kuti ndiite back down. For me it will be a life full of failure kana kuri kunzi ndinenge ndadzokera kuclass inenge iri pazasi pevabereki vangu. Mukunofambawo ndipo pandakazopfimbwa neumwe mukomana uyo wandainge ndakaona umwe musi ainge aine motikari yake yainge yakanaka ichiyevedza. Ndakati ndaona motikari yake and I saw kuti he was just about my type. Ndakabva ndachinjana naye nhamba, asi ndainge ndatomuda kare. Mukomana uyu akandiudza kuti nebasa rake iroro raaiita rekudhiraivha matraki ndo rainge rakamukwanisawo mukana wekuti ange achitenga kamotikari kaainge ainako musi iwoyo. Akabva andiudza kuti already aitova neimwe stand yainge ichitovakwa kunonzi kuGrange. Ndakati Mwari vainge vandinzwa. Ndakabva ndatanga kudanana naye mukomana uyu, asi iye aiti anogara nevabereki vake plus amai varipo pamba vainge vasiri amai vake. Akandiudza iye achiti ndistep mom vake. So aiti kana taakuonana taifanira kuti tinge tichienda kunoonerana
kumba kwefriend yake because they seemed like painge paine kamwe katension between iye nastepmom vake. Akabva andiudza iye achiti stepmom vake vaiva munhu vanobata-bata. Iye akabva andiudza achiti the reason why I had found him single it was because of his stepmother. Hanzi stepmother vake munhu ainge asingazorori, hanzi vaingofamba vachimupindira mun'anga vachimubatira tsotso, ndokusaka aiti kana akapfimba musikana waanenge apfimba, musikana iyeye waanenge ava kudanana naye, kunyange zvake ainge achimuitira zvose, but out of nowhere musikana iyeye anobva angomuramba. Ende mukomana uyu paainge achindiudza minyama yose yaainge achisangana nayo mumarelationships ake, ndakabva ndatanga kumunzwira tsitsi, ndikabva ndamutora ndikabva ndamuisa pamwoyo pangu. Ende paakandiudza kuti inini ndaisafanira kuti ndinge ndichizoonana nastepmom vake at least kusvika either tazoroorana kana kuti tazotizisana kana kuitisana mimba, because iye akandiudza achiti akatombosangana nastepmom vake vachirakidza kuti vainge vachida kunokora tsoka dzeumwe musikana after auya nemusikana iyeye kuma-introductions. So inini ndakabva ndangotanga kutyirawo upenyu hwangu, ndikabva ndati it is up to you, uchaita zvako zvaunoda neni. When you feel kuti the time is right, ndo pauchazoenda neni kumba kwenyu for my introductions and things like that. Saka tainge tava kungoonerana kumba kwefriend yake most of the times. Saka nguva dzekuti iye anenge ari muno muZimbabwe, I would go kusleep over kumba kwefriend yake, ndo kwatainoonana ikoko either for 1 week kana kuti mazuva iwawo aanenge asiri pabasa, ndo pataienda kumba kwefriend yake tonosanganirana ikoko. Uye aitoita time yekuti anoita seaenda out kwe2 weeks or so netrack, plus aitoisa mastatus ari patrack, pamwe aitoisa mastatus achitoita seari kudriver, achitotorwa akagara pasteering mutrack macho. Ndaitonzwa kufara ndichiona mapictures iwawo, plus aigara achinditumidzira madhiri ose ainge achiita. Saka dzimwe nguva aitondiudza kuti one trip aikwanisa kutobudawo nekasaidi haso kake kema 6,000 kana kutodarikidzira, depending nekuti load racho rinenge richienda kupi. Me and my boyfriend everything was going cool. Asi mukomanashi ndakazotanga kuona kuti mamovement emukomana wangu pandakamuudza zvenhumbu ainge asiriwo. Apa ainge atondinyepera kuti ainge aenda kuZambia nelord. Ndakaenda kushamwari yake ndichida kunobvunza kuti zvainge zvakamira sei. Iyewo akafunga kuti ndainge ndauya kuzomirira shamwari yake kuti tinge tichionana, ndipo paakati anosvika nguvai mukomana. Inini ndokubva ndati anosvika nguvai, handiti haapo here, ndanga ndatouya kuzokuonai. Akabva aseka. So it seems as if musi wandakaenda kunoona shamwari yake, vanhu ava vanorakidza kuti vaiva nemaclashes avo ainge aripo pakati pavo, because ndakati ndichitaura naye iye akabva atanga kuseka achiti wati aenda kupi. Inini ndikabva ndamuudza kuti handiti aenda nelord kuZambia here, izvezvi atori parod. Shamwari yemukomana wangu akabva atanga kuseka, ndipo paakabva atora foni yake kwava kufonera mukomana wangu. Apa ainge akaisa foni yake paloud, ndokubva vatanga kutaura. Akati ko uri kupi? Mukomana wangu ndakashamisika achitoti ndiri padheni. Ndokubva amuti uri kusvika here kuno? Iye akabva ati ya, pane madhiri here? Then shamwari yemukomana wangu akabva ati kune dhiri ramuka kuno, svika kuno. Iye mukomana wangu akabva ati ya, ndinosvika ikoko time kana ndachaisa, ufano kubika sadza ndezvemukati mehuku. Ndakashamisika kuti ko mukomana wangu wai ainge achitaura zvekuti kana ndachaisa. Mukomanashi ndipo pandakazobvunza shamwari yake kuti ko mukomana wangu anoita basa rei. Iye akabva ati ndigarden boy, anoshandira murungu. Saka pese paunomuona ane motikari anenge atotumwa nayo either pakawash kunoigezesa, hapana kumatraki kwaanoshanda. Plus pose paunomuona achiisa mavideos pastatus pake anenge achitofambawo ari gudo. Ane imwe friend yake anoitawo zvekudriver matraki, saka nguva zhinji anenge achingoitawo hugudo mazuva ekuti iye anenge ari pama off days. Anozoti kana vasvika kubhodha iye anobva atsvaka rimwe track rinenge richidzoka kuno kuHarare. But mavideos ose aunoona
hakusi kuti mukomana wako anoita zvekudhiraivha matraki. Akabva ati kuonana kwamunoita kuno ane mukadzi ende mukadzi wake munhu atori nekacheche izvezvi. Mukomana ndakapererwa, ndakamumirira kusvika auya. Akabva auya ari manheru kumba kweshamwari yake, ndipo paakazondiudza chokwadi. Akabva ati iye ainge asingakwanise kunditora nekuti ane mukadzi. Akabva atoramba mimba yacho achiti mimba iyi haisi yake. Mukoma, inini ndiri kurwadziwa. Amai nababa havasati vaziva kuti izvezvi ndakazvitakura. Handichazivi kwekuenda kana kuti ndoita sei. Ndanga ndichikumbirawo kuti kana zvichiita ndokupai nhamba dzake muridzi wemimba iyi kuti munge muchitiyananisa vabereki vangu vasati vandidzinga pamba. Because izvezvi mukomanachi ndazosvika pastage yekuti ndava kufungidzira kuti zviri nani kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyi. Like izvezvi ndine imwe friend yangu yandakaudza kuti right now I am pregnant, but handina kumuudza kuti ndakamitiswa nagarden boy. Ndakangomuudza kuti I have just found out kuti munhu wacho akandimitisa munhu atori nemhuri yake, so I cannot be someone wekuti angazofamba achinzi akamitiswa nemurume wemunhu. So my best friend iye ari kuti mutown pane umwe muNigerian waanoziva, hanzi vane abortion clinic yavo, and iye akandiudza kuti it is very safe, achiti pane umwe musikana waakatomboperekedza achienda naye kumunigerian ikoko, akabva anoitwa abortion and everything went very well. Saka iye akabva ati ainge ataurirana nemunigerian iyeye pawhatsapp, ndokubva andifowadhira mameseji ainge achibva kumunigerian iyeye ndichibvunzwa kuti mimba yangu yainge iine mwedzi mingani. Pandakamuudza kuti mimba yangu it is about 2.5 months, zvikabva zvanzi it is easy, hanzi panongoshandiswa mapiritsi chete ekuti ndinge ndichiita abortion, but I am really scared mukomanashi. What if ndikafa? Mari zvayo yekuti ndinge ndichienda kunoita abortion ndinokwanisa kuiwana, but I am really scared mukomanashi kuti izvezvi if we go there I am pretty sure kuti clinic yacho handifungidziri kuti chipatara chekuti chitori pamutemo, ndezviya zvipatara zvekuti zvinenge zviri kumashure kwemashops. So I am afraid kuti kana ndikaenda ikoko, what if ndikaita abortion ndobva ndazozvikanganisira chibereko changu. Each and every time when I think about this issue yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichibvisa nhumbu yangu, ndiri kubva ndafunga imwe story yandakateerera iyo yainge ichinzi chibereko cheumwe mukadzi chakazogumisidzira chaita green after aitiswa abortion namai vake. Saka I am so scared mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti kana mukazondiposterawo nyaya yangu kuneve dare, please ndibvunzireiwo kuti ndoita sei pasituation yakadai. Is it okay kuti ndingozviudza kuti ndakaita a mistake then I have an abortion ndobva ndaita a brand new start with my life? Because right now kana ndikatanga kufunga kuti I have to take care of this baby ende ndichinyatsoziva kuti ndakamitiswa nagarden boy, even if my friends angu akazozviziva kuti munhu wacho akandimitisa level rake, mukomanashi, my heart is filled with embarrassment and hatred at the same time. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe kuti ndinge ndichitorawo the right decision for my own image, because right now kuti ndinge ndichizosanganawo nemukomana weclass yangu, what if ndikazosangana nemunhu wekuti anenge asingazotolerate kuti inini I have a baby daddy somewhere else? Ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Please ngatimubatsireiwo, hanzi I want to make the right decision for my own image so that I won't be embarrassed kana ndiine shamwari dzangu kana dzazoziva kuti ndo zvakaitika pandiri. Please ngatitaurei naye mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello vahanzvadzi, iniwo ndinogara ndichingoteerera program yenyu. Iniwo ndine confession yekuti ndanzwa nekubira murungu uyo wandinoshandira. Handizivi kuti imhepo here kana kuti what, but zvacho zvandinoba asikana hazvina kana sense. Sometimes ndinogona kungoba kana chingwa chinenge chiri mufiriji, ndobva ndatora chingwa chiya ndobva ndaenda nacho kumba. Ipapapa ndakabva kuba curtain, murume wangu ndiye akazotopopota
akati, dzosera ziketeni iroro revanhu. Ndikabva ndatora keteni riya randainge ndaba, ndikabva ndadzoka naro kubasa. But murungu wangu munhu wekuti atori neutsinye, because kana iri wifi akatoramba kuti ange achindiisira password. Saka one day ndichishanda ndakabva ndasangana nepassword yewifi, ndikabva ndatora password iya ndokubva ndaisa mufoni mangu, ndokubva ndaona kuti password iyoyo yainge iri yewifi zvechokwadi. Ndakabva ndasevha password iya. Saka izvezvi kana ari semaNigerian ndinongodownloada nonstop ndichiitira kuti ndinge ndichizonomaona kana ndava kumba. But I think kuti zvinhu izvi zvandiri kuita zvinenge zviri wrong, but zvimwe ndingasiya. Asi kana iri wifi ndo inotondivaraidzawo pabasa. Vasikana, ndiudzeiwo kuti muri kukunda sei miyedzo kumabasa kwenyu kwamuri kushanda muri ikoko. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Mainzwa confession yavo. Hanzi, vasikana, ndinokumbirawo kuti munge muchindiudzawo kuti kumabasa kwenyu kwamuri ikoko hanzi muri kukunda sei miyedzo. Please ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.